Right. Yeah. Ndawe kwambune nyaya yemukwasha wedu ari kutitambudza. Mukwasha uyu akaroora hanzvadzi yangu iyi. Saka haachengete vana vake. Ane vana 4 wechi5 haakashaya. Saka kubva 2005 takamboedza kuumbiridza tichidzosera kuti vadzokerane zvakanaka. Chaanonetsa ndechekuti anongosiya mhuri oenda, hapana chekudya kana chii. Saka amai vaizotora mwana nevazukuru vachichengeta chiedza kuvaumbiridza. 2022 hanzvadzi nobva azoti inini bheta ndisiyane nemurume. Ndobva vasiya taita dare racho. Ndobva tawirirana kuti aiwa iwe mukwasha vana vakusara vaina mai vavo. Iwe unenge uchiuya uchichengeta mhuri yako iri mumaoko mamai sezvo vana vachiri vadiki. Saka haana futi kubatika kusvika vana vakura takavaendesa kuchikoro mumwe wacho uyu. Mumwe wacho akubasa. Vamwe vari kupuraimari. Saka chazotichungurudza zvakanyanya ndechekuti muna April gore rino mumwe mwana wacho third born akarwara. Ndokuudza mukwasha kuti mwana arwara. Airwara aina mai vacho nemunin'ina wangu. Mwana arwara anongoti anogara mukadombo mukwasha. Paaidedzwa nepamupana kumberi kwePixton. Mwana tinaye kuchipatara ari kurwara. Aingoti ndiri kuuya kana kutsikapo. Mushure memazuva mwana waye achibva ashaya. Tomuudza kuti mwana ashaya, todini uya utungamirire basa iri. Anongoti ndiri kuuya, ndiri pabus stop ndatotenga coffee. Kusvika tazoti no, chirega tichiuya kwauri katikutakure sezvo uri kuti transport. Zvikanzi aiwa coffee kwandakachengetesa kwatovharwa. Ndakutumirai mari mutenge imini coffee. Ndobva tatenga coffee kuno tichitarisira kuti tosangana naye kumusha kuti tiite urongwa hwekuchengeta muzukuru tiri pamwe chete. Haana kuuya, akati itoendai nemwana wangu kuploti kwangu kwawina tonosangana ikoko. Vemusha vemupane vakati hamungarambe muchishandiswa nemukwasha zvakadai. Chikumbirai kuna mambo kuti ndo zviripo izvi. Mukwasha uyu anogona kunge asiko kwawila kwaasingaende kwacho ikoko. Ndomva mambo atendera akati chengetai mwana tozoona kumberi kuti toita sei nenyaya iyoyi. Saka ndadzoka ndauya kuno mambo ndichikupiraiwo nyaya iyoyi yemukwasha. Asi paakashayika mwana tamuviga. Mukwasha akazouya manheru acho kwakuma 8 kwasviba. Vanhu vakatya kuti vakwasha ava vakaburuka. Vanga vaine mota yavo. Panogona kuita bongozozo. Tikati vakwasha chiuyai kuseni. Saka vanga vasvikira kune mumwe musha. Mangwana tamirira vakwasha vaya kuti vari kuuya. Tizonzwa kuti nyaya yavo iri papi. Havangauya. Tozobvunza kwavanga vasvikira kuya. Zvikanzi mukwasha wenyu akasvikira pamba pangu nemumwe watakavakidzana naye. Asi zvaanga ari aitoratidza kuti aitoti inini ndikasvika pashongedzwa pana achafa inini kana kuti one wavo kuti vauraya mwana wangu. Ndosaka akazosara ari kumba uko ndokuya nevakoma vake. Asi mangwana acho havana kubatika vana. Zvino mazuva mashoma afura ari kunetsa kuti ndiri kutoda kuona vana vangu. Da kuenda kunoita magadziro ambuya vavo. Tikati kunyaya yakamboitika iyi uiona sei? Hauna kana kusika pakavigwa mwana wako. Ndo zvaita kuti tichiuya padare. Tikati regai tise nyaya iyi kwamambo. Mambo vatienzanise kuitira kuti vana ava tikwanise kuvachengeta vaitewo remangwana rakanaka. Kwana baba vachitiza vana vavo vakabereka.
ibenzi ora chamba nemotikari wachidini ibenzi rakabudirira but nyaya yatinoda kuti titaure mukwasha akaroora here mumusha kuti mumurumbidze kuti mukwasha akaitei mumusha ndopane nyaya dzedu. Mukwasha akaroora akasvikopa kubvisa rusambo bijana ndopaakagumira ipapo. Saka mukwasha vatibenzi akuda kutora vana kuti aende kudoni. Ndingakumbira here kuona vana vavo kana imi mungakumbira here kuona vana venyu? Hongu pane zvakaitika zvakadini but ndiri mukwasha womusha imo manosvikama ndakaroora ndakadii totozikamwa nemuchitotaura sekutaura kwamuri kuita kuti akatosvika parusambo akatodaidai. Tiri kuti isu ndingakumbira here kuona vana vangu? Mukwasha maonero angu anofanira kusvika chero nguva kuna mbuya wake mai vangu kana kwandiri ndauya kuzoona vana, asi pamwe chinomukonzeresa kuti achiti ndikuda kuona vana vangu kuziva kuti vana vasvika pakukura kudai auye kana akabata pepabheki yekuti vana ngavamwe tii neshuga. Saka pamwe ndo zvinoita kuti achitinetsa nepafoni kuti ndiri kuda kuenda nevana vangu. Hanzi kuti tinoita zvemagadziro. Vana vangu vari kupedza mari yavari kushanda vachichengeta imimi. Ngavauye vandione kuti vazive kuti ndiri baba wavo. Vana ava toda kuti titaure misekuru vevana havaisi mashoko mumuromo. Vanhu vakuru njere dzavo dzotoshanda. Handiti zviri nyaya yekuti vanoda here kuenda kwacho kwavari kusvika vaende. Vanotoita kuzvisarudzira vega. Hatidi. Hatidi. Tiri kuda isusu nyaya yekuti mukwasha kuti muzosvikira panyaya yekuzoviga mwana mumusha medu iye aripo chii. Asi mukwasha uyu wokuti mungatotadza kurara pamusha nekuda kwomukwasha akadaro. Hatiti mukwasha uyu zvamungadai maita ndezvekugara pasi makamutarisa iye achiita dzake dzaari kuita paari kuda achapasvika. Hati mapanzo imakagara panzvimbo wani kwete kuti mutambiso chamutengure nemunhu akadaro. Handiti kwete kuti atambiswe imi mutambiswe chamutengure chakadii chakadaro. Hazviko. Makatoviga mwana wake muchiziva kuti kuviga mwana wake. Handiti ava vatokura ka hati vana kutona ifo vana vake vanovigana. Uyo akafa uyu mumwe watona asipo mukoma here. Handiti anotema pawo uyu wodii wovigwa. Chandinofunga iye zvino chamungadai muri kutovaka vazukuru venyu. Handiti ndechekuvatsvagira pekugara kuvapa njere dzekuti dai mama wana pekugara komana kuitira mangwana. Handiti mai vavo vari kurarama vari kupira. Mai vavo vanogara naamai pai pamusha wani pamusha wamai vangu pamusha wamai venyu avo vazukuru venyu. Chinhu chandiri kufarira ndechekuti vakatumwa kuviga mwana womunhu mukamuviga iyaripo. Nepapi pamwe mukurarama kwevanhu pamunofunga kuti kunotyisa panhau yekuviga munhu. Handiti ndepapi ndeumwe upi upenyu hwatinofunga kuti hungatyise kana tagona kutokuviga iwe uripo. Ndepapi pamunofunga kuti apa panorema ndakuti dai azogadzirisa tazowana kuti hapana wamugadzira naye. Handiti nyaya yamandiuyisira panapa inoita kuti ndishaye kuti ndinomupa mhosva yekuti chii. Handiti
akatokutumai kuti vigai mukafamba mukakumbira kumasabhuku kuti muvige mwana wake iye aripo. Akauya akadzokerera panext door achiteretera imi isa mathreats kuti ndikasvika ipapo kunopa umwe aiwa afirwa haatariswe kumeso nokuti nyadzi dzinokunda kufa. Handiti ranga richinyepa riruko ndazotenga kubini ndazodini kunyara chete kuti munhu auya angonzi nedzoi pane angabata achiti amurombe imi nedzoi here kana kuti vanhu vakasvingobatwa maoko paro. Saka pandinoda kuti tiende ndepekuti chinozouya mangwana achina anoziva. Handiti ngatitsvagei kuti vana ramangwana ravo rinenge riri papi kana ivo vabva zera vasvika pekuti vakugona kuzvisarudzira ndopamwe vakutaura navo sevazukuru. Vazukuru upenyu kurara ini ndokuziva kuti muri vana vehanzvadzi yangu saka ndakagara neni. Handiti asi mangwana anosvika baba venyu munovaziva mwari tsvakai upenyu kuti mangwana munozova pano nokuti vana venyu imimi mwoyo wamuinawo nevazukuru venyu unogona kusazovepo kuvana venyu nevazukuru vanhu venyu because ivo vanenge vatori nevana vavo havafanira kukudza dzinza ravo vari kushamana venyu. Handiti kwawira kwamukutaura kunei kune plot ravo pane pavanozonosangana iye murume iyeyi plot koko rinongori plot rine vamwe maire varipo. Ndakangonzwa kuti ane mumwe mukadzi pamusoro pevavo. Saka ava tatonga imwe nyaya munomu yakaoma yekuti baba vakararama vari kwavari vana vari kunouya nokuti mainini vafa pamba nhasi vakuuya vachiti pamba pababa vedu akadaro pamitemo yenyika tiinayo nhasi. Saka uyo murume kana asina kuuya kuno kudaro nenyaya yamukutengera kuti pavana ava ipapo handisi kupaona zvapanoshanda kuveke kwake kusavepo kwake hapana panodi pandiri kuona. But kana iri nyaya yekuti ari kuuya achiita zvipi kune mudzimai wake vana vese vabva zera here imamai kwete iye zvino ari kupiye kwamataura kuti ari kugara anoti anogara mukadumu. Munoziva here pano munhu akaenda kumuseva samuri akamubata here anotambira barajamaya paya akasaina nyaya yatinoda isusu ada kuiswa mumatare echirungwa first momubata nemaintenance kana paine vana vachiri pasi pe8 years varipo varipo katimuise kumaintenance. Handitika mamubata avepo akuwanika kuti abatika paaenda kumaintenance avepo ndorimwe dare rimomubata achida asingadi remaintenance rekuti achengete vana. Handiti asi vana venyu ava kuda kubatairira kushupika navo kuri nani pane kunovapa kuti vashungurudzwe nemunhu asina kuvabereka. Zvinototangira pana baba vachona kunga kwenyu vakavaprotektere vana kuti vararame zvakanaka pana iwoyo musha wamuri kufunga kuti musha wake nemukadzi vakadzi vachona ivo vazhinji vachona vanototi achingosvika kudhara kutora mapepa ndo avanoda. Handiti izvozvi mukanokutsvaga kuti mudaiwo yaanawo munonoona uchinzi awawa maidei chekuti vakadzi vachingosvika pamba vanotoona kuti pakamira sei pano zvichange zviri zvangu nezvi otogadzira mapepa ogadzira zvinhu zvese oisa muchii maari ava pavanosvika maenemies nyange vasina kupambira nyaya yemunda. Handiti iraki kuti inini 56 years ndonotora mwana asina mwana kunzo ndotonotora ane mwana. Handiti
ivavo vana vatiri kunotora amai avo nababa vevana ivavo kudhara ndo vari kunouya vachinoita tekeova zvinhu zvangu zvese. Vana vangu vakaenda nemukadzi uya uyawo vachishupika vari kwavanzi. Ngatitangirei pekuti ava ngavatimubatisa nementenensi achitika anodzoka kuvanhu zvekuti vanoda kuenda kumakuva naambuya zvezvi havasi vana vadikira ngavapeka vanhu vomubvunza kuti nhasi totangira kunoona makuva vakamboenda kweri mbuya vachona vari vapekwa vanovaziva here mbuya vavo munoda kutobvunza muwazvo unoziva ugogo kusaka moda kuoneswa makuva ako pakuita dai ari munhu ane ushamwari navatezvara nemudzimai wake nokuvakarapana nekuti mukuwasha wamunoziva vana vake zvamunoziva kana auya nedare rakadaro momutimi kana kuri kungoenda kuti vana vari kuenda kunodhikirira makuva kochakaipa chii naikukwasha but anoziva zvinhu zvake izvi ndozviri kumupa kuti aite unge asikade kuita ratidza unhu hwokuya kwamuri ndopazvipo. Zvino mambo tingararame sei nemunhu akadai nekuti ava vana ndevake mangwana mumwe anorwara kana ari musikana vasikana variko futi anenge achiroorwa isusu tisi taakuenda tichinotura kumukwasha kuti mwana kwakuitika zvakati izvozvo izvo zvinotishungurudza tichiita maexpenses ebasa rake raanenge achifanira kuita. Saka mupeka vana vake ndochiri kukubatanidzai nhasi inyaya yevana vake vari kuti ari kuvana mupeka vana vake kana matipa mukana iwoyo kuti amumirire kupuhwa mukana wakadaro amumirire kupuhwa mukana wakadaro hakuna baba vanoramba vana vako handiti patida kuti ticherechedze kuti upenyu hwevana vataakutora tichinopa vanhu ava ndehupi. Une makore mangani shawana? 18. Yeah? 18. Upenyu atoye mubereki anotozviziva ega kuti ndinoda here kudai chaasingada anoda hapana munhu anomukumukira patanga tichida kuti tiende ndepekuti mukwasha ngaangodzoka kwamuri achiziva kuti muri madzite zvavo achiapurishiyeta basa ramakamuitira kana kuti ramuri kumuitira handiti papo chaipo imi chamanga muchifanirwa kunge muchitaura nezvacho ndechepfuma dzenyu misidzano semunhu akabereka mumusha nenyanzva dzenyu handiti kuzotouya kumatare tichitaura zvikuda pfuma yangu munhu akabereka vana 5 nyanzvadzi yangu akatipa pfuma maringi zvirehwarehwa zvese akatipa parusambo akazenga asvikapo handiti akamboti bate patine mombe dzangu dzedata kana munhu asina kubvisa rusambo kwavatezvara haana kuroora pachivanhu chedu isusu topinda pekuti vana vachona zvavaripo 4 vakamira sei vasikana vangani vakomana vangani handiti mapazo tomupa mutombo kuti roora vana vako handiti hazvina basa kuti ndini mwana wachona ndisina kuroogwa iyo ndinoroogwa kana tasvika ipapo ndonyaya dzatotaura matara idzo dzatiri kutungamidza idzi hadzina mutongo watinopa munhu handiti kuti tora vana vako anongotora kuti tora vana ndo pamunoona manje uchiti ukatora vana ukavaisa muchibhasiketi kudai akabudeko kubuda achitizira kunani kuna mai vacho handiti mangwana upenyu hwamunenge makirieta pavana unenge wavo kuti manje vakaona vatadzirana naamai voita kunge baba vakanaka votiza handitika havachachengetedza tsika dziya dzamavabatsiridza kuti zvinzi vana baba rombei handiti mavapa upenyu imi sana sekuru vavo hwavanofanirwa kunorarama nawo mucommunity mavari kupinda handiti
ndozvinozopa kuti vagone kurana upenyu hwake mwana ari ega. Handimapo ndochimiro chakaita nyaya yatinayo panapa. Iye zvino mai avo vaende kumaintenance nenhau yevana vavari kutaura vatwiwa vadiki vatona vachiri pasi pemaintenance. Zvino kuti timuite kuti apedzise musidzanwa wedu iye achiti kana anzi auye kudare haauye. Matara mukabereka Samueri ndinotaura kuti kana adedzwa kudare handiti akasauya asina kunzi dare rido. Saka maona ndabvuma kuti mugara nokuti zviri pamutemo wokutonga munhu asi. But haisiyo complaint yamakauya nayo mudare. Handiti haisiriyo complaint yamakauya nayo mudare. Yeroora kwasho mangouya ari munhu akatoramba mwana wenyu hamuchatarisa zvokuti akaramba mwana waakabereka naye vana vacho vari kuda ivavo. Handiti vakabvira kuna murume anobereka vana ari ega. Handiti maona. Saka ndo patinoda kuti titaure nezvavo ipaka. Pamunorepresenta nyaya pamakafuratira kwatiri kutaura nemasekitari munofanira kuti muuye patiri tibatsirane kuvheneka nyaya yamuri kuisa mudare. Handiti yatinofanira kuti tinge tichitaura nezvayo ndeipi. Tinoisa nyaya inokodoba munhu kuti ari kwaari ikoko idare rinofanira kumutevera. Hatingamutevere tichiti uri kudirei chii vana vako kuti uende kurocha makuva akuya vako. Tieta kutorwara. Nokuti chivanhu chedu chinotituma kuti munhu kana achida kuita izvozvo anofanira kudii kuita. Handiti patarisingagoni asi kuremekedza madzite zvaro ari kungoziva vana vari kwavari vasingazive kuti vari kudii vanorarama sei. Zvirimo zvimhuka zvakawanda zvinoti chinongosiyashaisa mazaya achidzoka ipapo nyangozviki kunozochechenjerwa vana kunozoitwa sei kunodini achizive kuti vana vakazoberekwa vangani. Handiti ndo zvari kudii zvari kuita. Saka tichimirira kuti timuite risamuno. Handiti tipei mari dzekufambisa iyi tatoikurukura ndeyekuenda nayo ava vachiita zvemachi zvemaintenance. Paanonouya munodare handiti takutaura nyaya iri kuonekwa nedare kuti ndiyo inofanirwa kuramba yakamubata kuti kurasa unhu hwaari kuita asaenderere mberi achiita zvinhu zvakadii zvakadaro ndeyepfuma yedu. Handiti muchiuya pamunouya tichitaura nyaya dzakadai marista anofanira kugara mumaoko. Iye mukwasha wamuri kuti mukwasha akabvenga adiko mumusha zvaakudai kana kuti zvaakazoramba mukati. Mwana akashayika wachona akanga akura sei. Ungave ne-15 years. Anga ane 50 years. Ari chii mukomana. Varipo vangani 4 vavo. 2 vakomana vahombe ne2 vasikana vadiki. 2 vakomana vahombe uye mudiki pane mukuru wacho. Ava hativatarise kunhau yemaintenance inotarisai vana 2 ava. But pane vasikana 2 koita vakomana 3 ndovaberekerwa vakaita. Handiti kana tauya munoisa kuda kukupai pfuma yekuroora kwemunhu achiroora vana. Handiti takuenda naye pekuti mukomana umwe neumwe nometa mukomana ane vana vake anobhadharwa mombe yake yekuroorwa kwavatezvara mukomana. Saka pane 3 mombe dzevana vakomana koita mombe 4 dzevana vasikana 2 7 mombe. Toatomupa mutongo wake pano pamakatorwa naye imi gore raakakurorai ndiye akanga ari murume wenyu wokutanga here kuita mwana nemi kana kuti makanga magara muine umwe mwana wenyu kana kuti vana venyu. Ndiye anga ari mukutanga. Hatiti makwa topinda pese ipapo kumbhadharisa. Ndiwe wakatanga kubereka namai ava mombe
handizokoshiwa hwaye da dzinotonzi vamwe upende hwaye hachiti maona saka ndo nyaya totitaure mumwe inobatika hazvisiri zvotema nonyaya ezvinosoda yanga iri yatiri kutaura pano ndatoisa mutongo watona takutonomusevha nejajimenti iyo yekuti ari kuda mwe vana vakeyo haina painotongeka tichikuti hautore vana isusu vedare kana kuti tora vana isusu vedare no izvo zvine zvakuitwa nepothole kwamajor street iyo kunakasipot aid aplya ekasojenship adididi vana vabva zeravo vanozvifungira vega havana kwavanopinda pamentenensi havana kwavanochengetwa naiye handiti avo vasati vakuziva ndo vanodi vanotaura nezvavo so muisei maintenance pane yatanga tiinayo nhasi anongoda maintenance then touya pamunouya atitauriye zvedare zvimarovo